Ya, zvinotyiwa muupenyu zvakawanda ende zvakasiyana siyana. Vamwe vanotya vakadzi vavo zvisingaiti, vamwe vanotya varume vavo zvokutoti haatotyi. Unozochenza, oh, iwe murume wangu, iwe mukadzi wangu, anototya mukadzi wake kana murume wake zvokutoti Mwari haatomutyi, akamusika cheche. Mwari anototya mukadzi wake kana kuti murume wake zvokutoti achiti mukadzi wangu, murume wangu, zvokutoti anotokwata cheko cheko, kuda kukwata cheko, inonzi kwatesti cheko, kwata murume wako kana mukadzi wake. Ah, mawani life, amen. Otopedza ndiwakatora murume wacho, ndiwakazvirorera, amen hako. Ah, regai tisiyirei ipapa.